pane chinhu chimwe chete chidiki vanhu chavakanganwa panhau dzese idzi dziri kutaurika maerana nezveagenda 2030 vaMnangagwa vanenge vachiripo. Tanga kunzwa nezveamendment yeconstitution to extend the incumbents tenure. I first heard it from Chiwenga pakatukirira chief wekumasvingo akangosimuka achitaura nezveuori hwanga uchiitika munyika. Ndichiwenga akadhifenda akachiti we have our one and only munhu mutapa, that is President ED, and tichaamenda constitution kuti agare aripo arambe achingotonga. That was VP Chiwenga. Akati iwo chief haungosimuki uchingotaura semunhu arova mutoriro. But ndikushamisika nhasi kuti chii chazochinja. Let us be careful nemurume iyeyo uyu. Vese zvavo havana kumbomira bho. Tiri kuti isusu hatisi, tofanira kuba careful tisashandiswa. Titarise from the terrace drama riri kuitika muruling party muZANU-PF. Ngatingotarisai because nyaya inini kana pachida kuitwa revolution yeshuwa iri genuine yemachokwadi, wai vari kutenderedza nyaya yema-elections. Ndatonzwa Chiwenga achitaura kuti ED akavhoterwa neZimbabwe as a constituency, but we all know kuti ma-elections were not done in a transparent way. SADC yakakomenta, yakaipa observation comment yakaita, zvese zvikaignoiwa. Saka kana comrade Bombshell Ngeza nemawo veterans vada kutaura kuda kusunungura nyika, kana vada kuita revolution ende vachida support yeruzhinji rweZimbabwe rwakavhota, ngatitangei kutaura nezvema-elections 2018 to begin with, 2023 as well. They are important to address. Ndo patoziva kuti chokwadi chaipapo chikataurwa, then only then can we move on. Can we now trust? We know who to trust and who not to trust. Saka inini, because pane vamwe including vanatsengamu vari kuita call for unity at this time. Vari kuti if not just ZANU-PF, vana veZimbabwe zvinoti affect. Zvinoti affect, we know. Tese. Asi history has taught us. Restore legacy. Zvakaitika, you used the same language, the same sweet tongue. Tese tiri vana veZimbabwe. Zimbabwe ndeyedu tese. Asi chinhasi, we made things worse. Once beaten, twice shy. Kuona kamwe, kuona kaviri. Kuvona kanye, kuvona kaviri. We don't want to make this same mistake again. So we want to watch from the terrace, and that's where we belong. That's where the government has put us. Chiwenga has put us. Vanhu vakada kudemonstrata paya 2018 paita ma-elections. Tatoziva kuti pane chirikuda, we had smelt a rat. Vanhu vakapfurwa, vakauraiwa.
kana ari true, kana zviri true kuti vadaita revolution, nyaya dzese idzi munhu ngaangobuda pachena ataure, akumbire ruregerero rupachena kuti anhu ndaive ndakarasika, ndakakutadzirai maZimbabweans. Handiti tozoti iye Chiwenga wacho nyaya yekuita capture macourts ari kuwanikwa arimo, nekuti hondo yaakarwisa mukadzi wake, former wife yake uyu Mary Mubayiwa, akamurwisa achishandisa macourts, akatambura zvinonzwisa tsitsi. Kana achidaro munhu akamboshare mablankets, share mubhedha naye, ko isusu vana veZimbabwe, let us be very careful, because togona kuti nhasi tiri kusapota munhu, tikubvisa uyu aripo sezvatakangoita 2017, toisa uyu achakumbirawo paanopera 2 terms dzake, achakumbirawo, achadawo kuextenda, achadawo kuamenda futi constitution, togona kuiprotecta nhasi igonovhayoletwa futi naiye uyu. Saka inini yangu I'm skeptical. I'm very skeptical, and I'm saying to the general populace in Zimbabwe, let us be careful. Let us watch from the terrace. Regai tisapindira nyaya dzatisingazivi kuti dzatangira kupi, kana kuti nyaya dzanhu hazvitombori buda pachena, dai hazvitombori pachena chii chaizvo chiri kunyanya kuitika. Iye VP wachina Chiwenga haasi kutonyatso kubuda pachena kuti ari kuti kudii. Saka zvakadhakwa izvi, ngatingotarisai. Kana Mwari achitisunungura, anotisunungura. Isusu we don't want to be used. We don't want to be used nevanhu ava vanodero by night vachidhaina vese, then voda kubuda masikati kunge vasiri kuwirirana. Ndatenda zvangu ino.